achidhabhula matarenda ake. And pakauya master vakanzwa kufara vachiti well done. Handiti he was now empowered. Akapiwa mamwe 5. Handiti saka anga anichi he was now empowered. Amen. Zvichiendawo kune iye akapiwa maviri zvimwe chete zvichiitika. Uyo akapiwa rimwe chete akati idini ndinokuzivai muchipenga imi. Saka ndakati zvamandipa ndoita sei na regai nditsvage parisefu pakawanda ndokuchera gomba rake paanga achiziva kuti hapana uchasvika. Amen. Akaonekwa achiviga tarenda iroro akamirira kudzoka kwamaster wake. Akaonekwa achidzoka master zvikanzi herino ramakandipa riyaona ndakarimbika ndakachengeta. Asi master haana kufara nazvo. Haana kufara nazvo zvikanzi western ndini yangu wadi kunge waisa mubhengi at least ndaona interest. Nozvikuitika kumakristu anointing tinayo asi hatisi kukwanisa kuishandisa. Hazvizombofi zvakaita kuti tinoenda on the next level tisina kunge tashanda, tisina kunge tapedza nguva tina Jehovha. We can only go to the next level kana tatoshanda. Also Jehovah also naimtono ndamuona uyakavimbika chakaendi kuisa ichi pane chinhano chipamusoro chinhano chimwe. That's the only way. Zvekuti tanziti anointing tinayo togara nayo ini ndakaropafadzwa. Panga inini ndakaropafadzwa yangove ndakaropafadzwa. Chitiudza chamuri kuita nezvekuti tione kuti vakaropafadzwa chii? Hapana, vakagarira tarenda riya. Hamuna zvamuri kuita navo. Ngatiendere mberi kuna ngativhure kuna Joshua. Tashandura mashoko edu takuna Joshua 1 chapter 1 verse 8. Musoro shoko unoti Joshua anorayira vaIsraeri kuyambuka Jorodhani. 8 verse. Bhuku iyi yomurayiro haifaniri kubva pamuromo wako, asi unofanira kuirangarira masikati nousiku, kuti uchenjere kuita zvose zvakanyorwamo, nokuti nokudaro uchazviwanira mufaro panzira yako nokubata nokuchenjera. Ko handina kukurayira here? Simba, utsunge mwoyo, usatya kana kuvhundutswa, nokuti Jehovha Mwari wako unewe kwose kwaunoenda. Ipapo Joshua akarayira vatariri vangu. Bhuku iyi yomurayiro haifaniri kubva pamuromo wako, asi unofanira kuirangarira masikati nousiku, kuti Amen. Handiti tikunzwa apa zviri kunzi do not let this book of law depart. Do not let it depart, and meditate on it day and night. Iyi ndio bhuku redu ratinokwanisa kunge tichiita follow as we are trying to kunzi mukristu we are trying to imitate God, and we are trying to imitate Ishe wedu. Amen. Saka vakatipa marules zvakangofanana nekuti kana uchienda kudriving test unotopiwa bhuku rinonzishirira rero unogoverenga the highway code. Handiti zviri muhighway code kana wabvunza ndo zvavanoda. Hauwedzere kana kubvisa. Zvazvakanyorwa zvakaita ndo zvazvinodiwa. Zvakangofananawo nebhuku redu. Hakuna chatinokwanisa kuwedzera, hatina chatinokwanisa kubvisa, asi kuita sezvazviri. Handiti tikudzwa kunzi meditate. Meditating is quite a powerful word. Nekuti notaura kuti inguva yaunoita set aside. Handiti nguva yako iwe yekunge uchitaura naJehovha, uchiverenga shoko rake. Amen. Handiti that's how we empower ourselves. Handiti meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Handi nyore, because tinoziva kuti in this world tine zvakawanda zvinoda attention yedu. Kune zvakawanda zvekuona
zvokuti unokwanisa kuvarairwa ugozooneka uchidarikira nguva yako yawangaisa set aside nezvimwe zvinhu wozoti at the end of it ukati uchasave 5 minutes handiti because zvinhu zvaunoziva kuti unofanira kuita daily. Shoko raMwari hariside kuti nhasi waita oita a break the next week ozotanga futi hazvigone. It has to be continuous. Amen. It has to be continuous for the anointing to manifest. It has to be continuous. Amen. Saka Mwari vari kutipromisa kuti you will be prosperous. Mwari vanoda kuti tiite prosperous. Vanoda kuti tiite prosperous. But we have to spend time with him. We have to talk with him. We have to meditate on his word. We have to know what the word promises. Amen. Mwari vanotipomisa zvakawanda. I want you to be prosperous. But hatisi kuita prosperous because isusu kazhinji hatisi kuita spend time. Isusu kazhinji taunzi Mwari vari kuda kuti tiita prosperous. Wega wauda kutry kurizina kuti zvingaitika naiyo nhamo iri mumba mangu iyi wabva waitotora nhamo yobva waita yako. Hakuna achakwanisa kunge achibata kana kuti ndeyako. Asi shoko rinoti cast all your anxieties unto me and I'll carry them for you. Saka we want to be prosperous. Mwari vanoda kuti tiite prosperous. Let's not try and listen now let the word of God. Zvanzi kune healing kune zvakasiyana siyana mushoko raMwari. Inyaya yekuita prosperous yekuindina try to reason inondiyeuchidza muchinda uya Peter apo akange vari mboti naJehovha handiti vakanzi akaonekwa vachibuda chifamba pamusoro pemvura. Peter wakafamba asi then pamberi apa you are trying to reason ndofamba inini zvingaitika izvozvo ati now you are trying to reason andifunge there must be something wrong. And he immediately started thinking because now he was trying to reason. Zvamwari hazvide reasoning. Because kana vati iwe iwe uchigamuchira shoko racho sezvariri and then healing iyoyo inoita take place. Ini ndinoyeuka ndaigara nemunin'ina wangu baba vedu akafa achiri mudiki tikamutora ndikagara naye. Saka anga ane problem yema-ulcers. Taingogara tiri kuhospital all the time. Pamusika mupera nguva tiri kuhospital. Saka akati ini ndaneta ini ndakuda kuti rega ndiende ndinonamatirwa maitinashi. Akaenda akanamatirwa namufundisi akadzoka ati I'm healed maiti. I'm healed. Tikafara tikapembera Mwari makanaka. Zvokamu. Tasvika sadza ndimozi yava nema-ulcers havadyi sadza. Angasatodyi sadza zvachose. Ndobva ati ndikudawo sadza. Indobva iwe handisi kukupa sadza. Kati ndikuda sadza mate nacho ini am healed. Kati alright chidya kadiki. Ndobva adya sadza. Ndobva aenda time yekurara yakasvika ndobva ndamurara. Ndongozvidongorera. Alright. Hapana chiri kurwadza. Ndikati udongorera uchinzwa kuti arisi maini hapana chiri kurwadza. Reasoning yake yapinza kuti zvingaita here nenguva yatanga tiinayo tanga tine nguva yakareba tine urwere asi healing yakaita Jehovha vakati ndakuhira asi reasoning manje ndo yanga yakuda kudini kutidzosera shure. Amen. Ngatingodarira shoko sezvariri. Mwari vanotiitira nyasha. Mwari vanotida. Inonguva yatasvika yanguva yekuzvibvunza paumire naJehovha. Paumire, being honest with yourself. Kuti ini paobedience ndakamira sei. Papurity ndakamira sei. Palove ndakamira sei. Paworldly things ndakamira sei. Uchizvimaka, uchizvitaura, uchizvipa chokwadi. Nekuti haunawo kuwanzira. Wari kuwanzira ndiwe. Handiti isu hatina tinongoti maishomera aiwa mukristu ndiwo chaiwo. Handiti Everybody